Egypt kuti vave vanhu vaMwari. That's why paituma Moses naMwari zvakanzi danodza Pharaoh to let my people go. Vasati vakunamata Mwari, he recognized them as his own. Hauna mbozvinzwa bereka muzokorori. Vana havana kuva vanhu vaMwari pavakabuda muEgypt vakunamata. That's why Moses paakatumwa akanzi taurira Pharaoh to let my people go. Ivo vasiri kunamata waitonzi my people. Havana kuita vaMwari vabuda muEgypt, vaitova vanhu vaMwari vari pauranda. Saka dzimwe nguva pane kumwe kutambudzika kuno kunyepera kuti hausi vaMwari. Dai uri vaMwari usinatambudzika so. Vari muEgypt Mwari aitoti my people. Saka nhamurisa kunyepere kuti vana nyika yedu yadaiso Mwari akatoenda akatisiya. Haana. We are still his people, although in challenges. Vanhu vari muEgypt, where is my people? Let my people go. But vasati vaita go, they are still my people. Saka vhangeri ratinonzwa kazhinji munzeve dzedu, ma situations hatinzwe the truth from the words. Takaona situation yakadai so, hausi kunamata, namata spirit. Haukatsanya so, Satani anaenda kule newe, which is wrong. Jesu achitopedza kutsanya Satani pacha, anonzi wewe wapedza. Zvirimoka. Ona munhu ukatsanya Satani anoenda. Chinomuendesa knowledge yaunenge uinayo. That's why Jesu apedza kutsanya Satani chakatanga kuya isingirozi Satani. Izouya kufinish you. Uchipedza kutsanya iye chinotokupedzisa futi. Akabva sei pana Kristu? Knowledge. It is written. Ano ndakabva kudenga ndatotsanya so ndakuva 40 days. Knowledge. Secret hombe pa fasting, in feasting, eating the word. Why not fasting? Munhu wenyama ndiwo wenyima sadza, but wemweya anodya shoko. Saka pamwe pacho uri kutsanya kwese. That's why usingawane maresults acho fasting. Nokuti secret yefasting, in feasting. Uchimira zvenyama uchidya zvemwe, the spirit man anokura neword. Manje wewe the spirit man haadye, the physical man haasi kudya futi. Saka i0-0. Uri pa strike, hausi pa fasting. Nokuti fasting secret yayo i feasting. Why nokuti Satani akauya haapinze madays awarova. Igame ye-knowledge. Unomukunda nekuziva shoko Mwari. Uzapane nguva yekuti une zvausiri kuita, kwete nekuti haudi kuzviita, but dzimwe nguva zvekuitisa hazvipo. Nekuti kuita ndokunge une zvekuitisa ka. Mazuva ano munyika yatiri kurarama zvinhu zvaoma kusvika palevel yekuti kutadza chaiko kunotonetsa. Nekuti kuti urove munhu pawa hauna kudya, kuti uchinye hauna zvekudada nazvo, hauna chinhu. Musamaza kutotadza kwacho kutonetsa, kutadza kutadza. Munhu atoswera asina mbotadza kana kuti ukeche mari hapana. Unoziva kuti hautadze gore rino. Yes. But izvozvo nawo Mwari havataona, hausi kutadza vari kudamata. Ukasagamuchira Jesu, usingaite zvakaipa zvese, you can still make hell. Hakusi kururama self-righteousness yemunhu. Why? Matthew 6:33. But first seek the kingdom of God and his righteousness, not yours, his. Kururama kwake. Why? Pakaruramiswa muna Mwari kuburikidza na Kristu Jesu. Kuti kururama kwedu is a gift. Ukanzwa chinhu chichinzi gift kana kuti chipo, haisi salary kana kuti wage chaunofanirwa kuwana. Chinhu chawakangowaniswa usingadeserve. Ukatoona chinhu wachishandira hachisisiri chipo, mugove. So righteousness is a gift. So murume uyize unofanirwa kunamatwa nokuti ndiMwari. Ndichada kushumira pamusoro pechinhu chandakajaira kushumira pamusoro pacho, although I know kuti Mwari unotipa zvitsva. Ndichada kutaura pamusoro pechinhu chandingati foundation kana kuti hwaro. Ndofunga chinhu chese chine mavambo, chinhu chese chine pachinotangira. Strength ye building i foundation
strength yemuti maroots ukaadressa chinhu from the root stage unenge uchiadressa the real issue. Ukabatira nyaya yese pamusoro, ukabatira nyaya even out of context, you will miss the real thing. So it's good as a believer to know aningati ma basics of the foundations of Christianity. Jesu achiuya panyika wakasvika vanhu vachitonamata kudhara nemamwe manamatiro, saka ari kuuya kuzointrodusa chinonzi chikristu changa chiripo yainzi Judaism. So Jesu paari kuuya ari kusvika machechi akatovakwa, vanhu vatori machechi, vanhu vari kunamata, but wauya kuzointrodusa manamatiro anofadza Mwari kana kuti anogona kupa munhu ukama naMwari. So Jesu ari kuita a step on earth, but earth nyika yagara ine mamwe manamatiro, saka auya kuzointrodusa yatikati a New Testament. Saka the old thing now inogona kuramba ichinetsa vanhu kana kuti vanhu vanogona kuva a mixture of Judaism neChristianity. Chikristu chinotangira pakuti munhu ukatengwa neropa rake Jesu, chikristu chinotangira pafoundation yeropa rakadeuka paCalvary ukagamuchira Jesu waMukristu. Right, so chikristu chinotangira pacross, chinotangira pakuwana salvation kwemunhu. Judaism vaingova vanhu vechiIsraeri vechiJudha vainamata Mwari nenzira dzekwaMozisi. Saka Jesu paanouya, vamwe vane mibvunzo yavanobvunza kuti wakauya kuzoputsa zvazviripo, iye ndokubva ati I've come to fulfill the law, ndauya kuzozadzikisa murayiro. So mukuzadzikisa kwake there is a dimension yandoti ndiparidze manhero anhasi andiri kuti iyo the real foundation. Nokuti pese pane era pa foundation panoita challenge yekuti your prayer life, kararamiro, your belief system inenge iri corrupted nokuti une wrong foundation. Vamwe vane wrong foundation ndo vanoti aiwa Mwari nevadzimu vanobatirana pamwe chete, saka vane mamwe manamatiro ari a mixture, nokuti vane zvavakakura vachinzwa nekudzidza vakasazorumurwa kuti vave muna Kristu vavo. Saka kana munhu ava munashi ava chisikwa chitsva, zvoreva kuti kana munhu akunzi chachisikwa chitsva zvekare zvapfuura zvaapo zvazvitsva, he must be a learner kana kuti munhu anodzidza. Saka Jesu achiti endai munovaita vadzidzi, kureva kuti ukava muKristu you have surrender your life to learn. Mudzidzi munhu anodzidza. So chikristu idimension yekuti wasarenda ku new knowledge yaunofanirwa kudzidza kubva mairi kuti unamate zvingafadza Mwari. So Jesu wauya panyika ari kuunza sungano itsva, a new covenant, a new testament. Ndakaona kuti takaita era kazhinji zvichidaisiwa shumiri, kuti takauya kuzoudza vanhu kuti siyai zvakaipa munamati, which is wrong. Munhu unofanirwa kuuya kuna Mwari anosiyisa zvakaipa, nokuti hazvibve padecision, zvinobva pasurrender to the power of God. Kunamata hazvibve padecision yako, decision unongomeka kusarenda kuuya kwaari, but wasurrender to the will and the power of God. Saka Jesu paprayer achiti munoona machamuchiri thy will be done, but you must know the will of God. Unofanirwa kuziva kuda kwaMwari. Tine zvatinoda sevanhu, but tinofanirwa kuziva kuda kwaMwari nekuziva pfungwa yaMwari. Saka chinonzi chikristu hachibve pafoundation yeJudaism, it's a new thing after all. Reva kuti naivo maJudha vaitofanirwa kutotendeuka kugamuchira Jesu kuti vave maKristu. Havaite maKristu nokuti vaIsraeri naturally, vanoita maKristu nokuti vachava vaIsraeri pakutenda, by faith. So the New Testament is the movement of faith, having faith in him. So kana tasarenda tauya kuna Jesu manje, we need to know. So I would like to read Luke 10. Zinemurume akauya kuna Jesu. Luke chapter 10 verse 25. And behold, a lawyer stood up to put him to test, saying, Teacher, what shall I do to inherit eternal life?
shall I do to inherit eternal life? This question iri kubva pamunhu ane background yeJudaism, vagara vachinamata Jesu asati auya. Saka akaudzwa kunzi pane zvaunofanirwa kuita kuti upinde denga, une zvaunofanirwa kuita. Saka pauya kuna Jesu ada kunzwa manje kuna akabva kudenga wacho kuti ndingaite sei kuti ndipinde usha hwaMwari. Mubvunzo wake uri correct kubva kubackground, uri wrong pakuti auya kuna Jesu arikuda kuleya futi a new foundation inonzi Christianity. So paita clash yetuma foundation, Judaism arikuda kuileya upon Christianity. Ndingaite sei kuti ndipinde usha hwaMwari? It's a good question, nokuti ndokurerwa kwaakaita. Wari kubvunza wacho manje ndiye akauya kuzoita zvinodiwa naBaba kuti vanhu vakatenda maari vaone usha hwaMwari. Iye ari kubvunza on personal capacity, ndingaite sei kuti ndiwane usha hwaMwari. Ari kubvunza Jesu akauya kuzoita kuti tiwane usha hwaMwari. Saka pano paita foundation iri kuda kulewa upon foundation yauya kuzolewa naMwari kuti munhu aponeswe. Mubvunzo wake uri correct dai asina kubvunza Jesu. Why? Nokuti Jesu ndiye akauya kuzoita, wakauya kuzoita basa paKalvari kuti ani nani anotenda maari aponeswe. Saka murume uyu ari kutaiwa iye kuponeswa indoida, panoda kuti mungondipa tipu kuti ini ndingaitewo sei. Ane zvaari kuda kuita. Question yake haisi valid kana ari pana Kristu. Dai Jesu asipo, that's a good question. Tonati kana munhu auya kuna Kristu manje, unofanirwa kumuziva, uye kuziva kuti akaingei, akaitei, ini ndinofanirwa kuitei. Chinoitwa nemunhu is to surrender unto him. Kare nanhasi chisina kushanduka muna Mwari ndechekuti he is holy, he wants people to be holy. But chaakaisa now to help people, grace provides solution. Law ine demands. Usaba, usauraya, usaita zvakati, usaita zvakati, ukangokudikana izvozvo watocha denga hapana. Grace Mwari havadi kuti uraye ube, but unozvigona sei? You surrender to Jesus who gives you the grace or the power to live the way God wants. Tafanana nevanhu vari kuweka meti yakawekwa kudhara, but mawekera atakuita sitabatirwa nokuti tapiwa calculator. 2 plus 2 kana une calculator ndi 4. 2 plus 2 kana usina calculator ndi 4. But kana usina calculator ndiyo unenge uri calculator yacho, unofanirwa kutonge wakangwara uchiziva. But kana une calculator you don't need to think. You press the right digits, the answer automatically will come out. But kana uina Jesu uri munhu ari kuweka maths exam ane calculator, haisi your thinking kuziva kuapply the right digits. Icho chinofunga chega chakaprogramwa maanswer. Saka Jesu is solution kumunhu. Saka chinodiwa kuitwa nemunhu i total surrender to him, so that he can empower you to live the way that can please the Father. Saka ere takaita dzimwe nguva isi washumiri takava nevhangeri ranga rakanaka dai pasina Jesu rekuti siya zvakati, siya zvakati, Mwari akude, siya zvakati unamate. Yeti kunotonzi kunamata hakusi kusiya. Kunamata kuya kuna Mwari ane simba rinoita kuti usiye. Nokuti ukasiya wega kuti uzonamata, zvapachena kuti haufanirwi kutonamata kwacho nokuti wakutokwanisa kusiya wega. Ukaona itozvigona usati wakunamata, hapasina need yekunamata kwacho. Nokuti kunamata kusarenda kuna Mwari kuti I am not able, enable me to do it. Kunamata is total surrender to the will and the power of God, so that you can be able to live the way that please God. Saka ere atakaita dzimwe nguva vafundisi ndeyekuudza kuti siya zvakaipa munamata. Saka tione kuchecha kuti iwe munhu asiri right. Havakude vakanzwa rekodi dzako ukauya kuchechi vanoutywa kuti ashuwa angaziva manzi anopinda nesu iye neunhu hwake. Why? Nokuti chechi haiponese munhu. Chechi inogona kutopa warning, but Kristu unopa solution. Saka uchiona chechi haisi worth kuti iparidzwe, kuti haiponese. Muponesi ndiye anoparidzwa Jesu.
Saka namo iripo ndekuti vanhu izvezvi mwato ndakanzwa maitara statement iri so religious. Zvanzi inini handiuye kuchechi mfundi ndikatenda zvanzi handidi kunyengedza Mwari ndine nyaya dzangu dzandoita. Statement iyoyo naturally iri right, spiritually ari wrong. Ndo vanhu vari kutodiwa huyai. Hakuna munhu anoti handidi kunyengedza Mwari saka kuchechi handiende. Zviri kuita kuti usaende ignorance nokuti taiti unotofanirwa kuenda ndiwe nokuti iye ane ropa rinosuka zvinhu. Iye ari redi kuti akuponese iwe wakuti handiende handidi kunyengedza Mwari. Saka pauchaita right ndepapi iwe usina Mwari nokuti anokunatsa ndiJesu. Saka pauchamira usina Jesu kuti uzonaka uye kuna Jesu nderini. Let me give you this understanding. Chakapa vanhu kunyura mazuva aNoa hakusi kutadza in terms yezvivi. Chakapa vanhu kunyura kusapinda muareka nokuti Bible rinoti Noa vakareka for 7 days. Dhoo ranga rakavhurwa, Mwari ndo vakavhara dhoo. Zvoroti areka yakavakwa ikapera rikasiwa dhoo rakavhurika vanhu vachiignora. Chinotanga muna Mwari isolution. Hakutange problem, kunotanga solution. Chakapa vanhu kuchapa mazuva aloti hakusi kutadza. Chakapa vanhu kucha kutadza kuva in agreement nemaangels akatumwa to take people out. Girozi padzakatumwa kuSodom neGomora hadzina kuuya nemazita evanhu vachabuda. That's why tisina kusvikira kumba kwemunhu. Ukaverenga zvakanaka Bible rinoti Loti paakaona varume ava pageti akaenda akavakumbira kuti uyai kumba kwangu kuti vanga vasingaende kumba kwake. Angels were not sent for Lot, but Lot wakava ne spiritual understanding yekuva ne kind of relationship yakanaka nevamwe. Akati uyai kumba kwangu zvenyu mukadya mugeza tsoka mangwana mupfuurira mberi nerwendo. Kuti chakapa Lot kuzobuda haisi nyaya yekuti anga asingaite zvinoitwa muSodom, inyaya yekuti ane zvaakaita kwete zvaakasiya. I'll explain something. Somebody came to me akandifundisa ndakasiya zvese zvakaipa but Mwari haasi kundikomborera indava. Ndikati zvitori correct nokuti paunofunza kuti wakasiya zvakaipa inyaya yekuti hausati wakuziva hauna kusiya akakusiyisa hausiriwe ndiye mauri. Hauna kundinzwa. I'll give another example. Isu taiti tikasadiridza garden mudhara ingirova but tikadiridza anga asingatitende. So takaita question sevana inda mudhara uyu tikasadiridza anokurova but ukadiridza hambutenda. Saka patakavabvunza kuti mudhara hamutende wanitadiridza zvikanzi handifanirwa kutendai nokuti ndimi muchadya. Kureva kuti inzwa ukasatoita chakaipa hauna kuitira Mwari favor. Ukasaba anoenda kujeri ndiani? Ukaba ndiwe. Ukatora mukadzi wemunhu anogadzikwa demon ndiani? Ndiwe. Kuti ukatarisa nyaya ize hapana benefit ya Mwari kana 1. Ende zviri pachena kuti dzimwe nguva hausi kuita kwete nekuti haudi kuita. Dzimwe nguva unotya polisi kwete Mwari. Uzapane nguva yekuti une zvausiri kuita kwete nekuti haudi kuzviita, but dzimwe nguva zvekuitisa hazvipo. Nokuti kuita ndokunge une zvekuitisa ka. Mazuva ano munyika yatiri kurarama zvinhu zvaoma kusvika palevel yekuti kutadza chaiko kunotonetsa. Nokuti kuti urove munhu pawa hauna kudya, kuti uchinye hauna zvekudada nazvo hauna chinhu. Maza kutotadza kwacho kutonetsa, kutadza kutotadza. Munhu atoswera asina mbotadza kana kuti ukeche mari hapana. Unoziva kuti hautadze gore rino. Yes. But izvozvo nawo Mwari havataona hausi kutadza vari kudamata. Ukasagamuchira Jesu usingaite zvakaipa zvese you can still make hell. Hakusi kururama self righteousness yemunhu. Why? Matthew 6:33. But first seek the kingdom of God and his righteousness, not yours, his. Kururama kwake. Why? Takaruramiswa muna Mwari kuburikidza na Kristu Jesu. Kuti kururama kwedu is a gift. Ukanzwa chinhu chichinzi gift kana kuti chipo haisi salary kana kuti wage chaunofanirwa kuwana. Chinhu chawakangowaniswa usingadeserve.
ukatoona chinhu wachishandira chisisiri chipo mugove. So righteousness is a gift. So murume uyu is a lawyer, so educated, and akakura mumatraditions eJudaism. Saka pauya kuna Jesu ati mukuru ndingaite sei kuti ndipinde usha hwekudenga. Ari kubvunza wacho akabva kudenga kuzofira vanhu kuti vanhu vatende maari vapinde. Iye ari kuti aiwa ini ndatoitawo futi, ingondiudzai zvokuita. Tell me what to do so that I can inherit the kingdom of heaven. Maybe because of time, but let me explain to the pastors. Jesu ndokubva atanga kutsanangura nawo zamunhu anoda kuita Mwari havakubvise kana uchinyanya uda kuita, nokuti iyo ifree will kugamuchira Jesu woruramiswa nechipo chenyasha kana kuti kuzviruramisa wega nekusaita zvakaipa. So Jesu ndokubva atanga kutaura nemuchinda zvikanzaiwo ingwani murau unoti kudii, usaba, usauraya, usaita zvakati. Iye ndokubva ati mudhara dzese dzamataura idzi ndorova kubva ndiri mupana. So svika izvezvi 10 out of 10 unogona zvese izvi, but wauya futi nemubvunzo iwe uchigona kurati maari mune kakushota kaari kunzwa even achigona. Maari mune kakushota. Why? Nokuti paataura naJesu ati kubva ndiri mupana mirau ndaichengeta zvokuti she. Saka wabvunzirei kuti ndingaite sei iwe uchitogona zvese izvi. Jesu ndobva ati kana muri shasha dzinogona kuita, rega nditsanangure chimwe chinhu kwauri. Tengesa zvauinazvo upe kuvarombo unditevere. Sati daenda dzipa nenyaya rega nditsanangure chinhu chiri so quick, nokuti mindset yevazhinji pavhesi iyoyi yakamhanyira pakuti saka kana une mari unenge hauendi. Apa Jesu haana kuti tengesa uve murombo, ati tengesa upe kuvarombo. Mastatement akatosiyana. Jesu haana kuti tengesa zvauinazvo uve murombo unditevere, ati tengesa zvauinazvo upe kuvarombo. Uri kuziva kuti tinofaitwa apa naJesu chii? Urombo. That's why Jesu ati kana ndasangana newe unodai nini, une zvauinazvo, I use you as a vessel to bless others who are poor. Kurati Jesu ari kufighta poverty through somebody are already blessed. That's why asina kumuti tengesa uye murombo. And futi that's why asina kutaura naye achiti ipa varombo vatengese. Aiwa, iye ndiyapiwa basa futi. Zvanzi iwewe manje chitengesa upe kuvarombo. Sei Jesu asingade kuti varombo vangopiwa zvinhu zvacho? Sei asingade kuti varombo vapiwe zvinhu vazvitengesere vega? Jesu uri kuandastenda kuti chinonzi poverty origin yacho imind. Saka murombo ukamupa zvinhu kuti tengesa zvinochipa, kwete kuti zvakachipa, but iye akachipa. Yaanoti mari zhinji ishoma. Basa kune munhu wekuti kana ane imwe mari muhoma anovhaira zvokuti ukazomubvunza kuti imari unomuzvira tsitsi. Akakupa bonasi akarara kumba kwake wakapiwa unokurara kwako. But iwe une problem yekuwandirwa nezvisina kuwanda. Jesu ari kutopa vapfumi basa kuti iwe mupfumi chitengesa upe kuvarombo. Haana kuti ivape vanotengesa vega. Andoziva kuti neurombo hwainawo havachaandastenda value. Mbavha ikatoba plasma pamako TV inotengesa mari yekuti unodemba kuti akakunotengesera inini wacho wabira. Baba chinhu chese chinodhura chikabirwa ukachibirwa so chinochipa. Why? Nokuti akubira wacho akachipa. Haaispekte chinonzi value. Iwe saka kuona zvinhu zvedu zviri zvakachipa zvokuti unotya kutenga. Iwe hauti zvinhu zvakachipa here, but kune zvinochipa zvokuti kutenga kwacho unenge wakutotya futi. Pane kuchipa kwaunotoona kuti apa kapa ndogona kusungwa, iko kuri kuchipa. Unodi kufara kuti akomana mota here, chiwa benzi 500 yes benzi nyowani. Unodi kufara kuti mwari wangu andinzwa, unototi ine mapepa, utanga kubva mapepa. Iwe hauti zvakachipa here, unonyatsa-understanda kuti kumwe kuchipa. Pane dzimwe nyaya dzisina kumira mushe pakata, pane value iri missing. So Jesu arikutaura nemurume uyu ari kuti aini kubva ndiri mupana ndairova ndaipa ndaikwatura 10 out of 10 pamalaws ese. Chingondiudzai chete
So paakaudzwa nyaya iyi manje ndopaakati azvichabuda manje nditengese zvinhu zvangu ndipe varombo nditevere imini nditengese ndipe kuvarombo. Haana kunzitengesa uye murombo. In other words, Yesu ari kuti pakutengesa kwacho iwe unosara une zvimwe but varombo unovapa. Haisi robbery, igiving. Uyu ndokubva atadza kuitana nevhangeri iroro. In other words, Jesu ari kuti pese paunobhilivha kuti I can do it une chaunotokundikana, but ukabhilivha kuti he has done it haukundikani. Ari kubvunza Jesu ndingaite sei kuti ndipinde mushe waMwari. Waari kubvunza wacho ndiye akauya kuzoita kuti mutende mupinde. Murume uyu arerwa mutsika yechiJudha. Tanga kutaura ndichiti Jesu paakatouya panyika akasvika machechi ari kugara achitokura, so akatokura achitoendawo kuchechi. Jesu ariye wacho achafira vanhu, ariye wacho anonamatwa, but paakauya panyika aitoenda kuchechi kuchitoparidzwa iye ari mubhenji. Saka zvada kuti vanhu vagara vane kunamata, but Jesu paauya kuzointroduza chinonzi chiKristu pane clash yemindset kana kuti knowledge. That's why mudharayo ati ingondudza zvekuita da kupinda denga. Waari kuudza wacho ndiye akauya kuzoita kuti ani nani anotenda maari ave neupenyu husingaperi. So internal life haiwanikwe muhuman effort, inowanikwa mutotal surrender to what God has done through Jesus. Saka tine zvimwe zvataudzana manje ireligion manje mindset iyo. Zvese zvamuri kuita izvi mukazvisiya mukauya kuzonamata Mwari anokudai. That's wrong. Rangu rinoti for God so loved the world, not the church, not the Christians. I'm sure somebody ameruka ndisiri kukuwadza. Vanotangira Christianity Mwari vakada nyika kwete maKristu kwete church nyika. John 3:15 for God so loved the world he gave his only begotten son. Chiri kunzi world munhu wese akadiwa naMwari. Haunamate kuti Mwari akude, unouya kuzonamata nokuti anokuda. Hatinamate kuti Mwari atide, tonamata Mwari akatotida. John 3:15 for God so loved the world he gave his only begotten son. Kuti foundation yechiKristu kuziva kuti ndodiwa. Haibve pakuti pamwe ndikaita zvakati achandida wakatodiwa uri wrong. Pawakadiwa waitunzi nyika kwete mutendi. Haana kukuda nokuti pane zvawakagona, akakuda nokuti ada kukugonesa. Akatida. Saka munhu wazhinji wati tikanamata so pamwe Mwari angatide unotodiwa saka chifanirwa kunamata. Haunamate kuti Mwari akude. Foundation you satunzwa pakaita problem uzamwe achidai Mwari apindira akakudza kuti akaenda ndiani. Nhamo inoparidza, problem inoparidza, but inoparidza chokwadi. Shoko raMwari rinoti kuti I will neither leave you nor forsake you. I respect murume anonzi Peter, Mark chapter 3. He was broke to a level kuti akazvikuritsa pachena. Silver nendarama handina, but such as I have. Pratamanoza nyangwe pasina cash, Jesu aripo. Iwewe manje ukashaya mari, dai Mwari vapindira muupenyu hwangu. Mwari akakuudza kuti kana ndisipo Mwari aenda. Peter, he was conscious of the presence of Christ. Kusvika palevel yokuti he was in crisis. He was broke, but he was all that sure kuti Jesu ndinaye. Silver nendarama handina, but Kristu andinaye. Kuti mari isakunyepera tikana isipo Mwari akaenda. Ndoda kukorekta belief na understanding yako concerning zvinhu zvaMwari. Matraditions nekutaura kwevanhu. Saka vanhu vakaona munhu ane problem vanomuti dai wanamata. Mumwe wacho anotonamata. Why tinenge shamwari dzaJobhu. Jobhu paakapinda mumachallenges kune shamwari dzakauya dzikati uneya wakatamba. Zvese hazvingaitike mahara kuda pachena uneya wakatamba. Wakatadzira Mwari. Why ndokurerwa kwatakaita kuti pese pane problems munhu hameno zvaari kukanya. Problems they happen to good people. Problems they also happen to bad people.
vanhu vari right vanosangana nematambudziko, vasiri right vanosangana nematambudziko. Matambudziko haisi foundation yekuti ungaclassify munhu kuti haana mata nekuti ane problem. Pfungwa yako izvezvi uri kuti ndikanamata maproblems handisangane nawo. Ukanamata uchasangana nawo, but une reasoning neunderstanding yekuziva Mwari wauinaye, who will make a way. What I say? Regards to the text. So murume uyu ane zvaakuda kuita. Ndingaite sei kuti ndipinde ushe waMwari? Ane zvaakuda kuita. Ari kubvunza ani? Jesu akauya kuzoita. Saka kusamuziva kunoita kuti urambe uchida kuita zvaarikuda kukuitira. Kusamuziva kunoita kuti utsvage kuita zvaakauya kuzoita. Kune munhu ndakagara kuna Jesu, zvikati baba vangu vada kutofa, kukuteerai ndoda, but ndipai nguva ndonoviga baba vangu ndizokuteerai. Jesu ndokubva ati rega vakafa vavige vakafa. Naturally hakuna chitunha chinoenda kunhamo, noti matauriro aya madumikira. Jesu arikuedza kuti dii kuna tsana ava inhau yekuti wavari kutaura naye anonzi resurrection and life, anomutsa vakafa. But kana asangana nemunhu anomutsa vakafa iye achikumbira kunoviga wake mudhara, he is insulting Christ's potential. Ari kuwanzira Jesu kuti unogonomutsa kutibu but wangu mudhara ndofushira. Ari kuudza anomutsa vakafa kuti ndipei time ndonoviga baba. Kuti kusamuziva kunoita zvinhu zvife uinaye. Mwari wedu manje haamanikidzire vanhu. Chikristu haisi force. Saka tinoda kuparidza kuri correct hakuvhundutsire vanhu. Munonotsva kune moto wakazodii? Aiwa, hamusi kuparidza iwoning. Kuparidza kutaura kunaka kwaMwari. It's called gospel, which means good news. Kune moto wakazodai, munonotsva zvamuri kuita izvi. Haisi preaching, chiziviso. Kuparidza kutaura solution, the way out yakarongwa naMwari to save humankind. Ndingaite sei anoda kuita? Pane zvaaifanirwa kuita kwete. Aifanirwa kusarenda muna Kristu, akauya kuzoita basa paKalvari kuti vanhu vaponeswe. But nokuti ane background yeJudaism. Hama dzangu patakazonamata Mwari tine kwatakabva. Problem ikwatakabva takakurerwa for a long time. Tine zvatakatenda uye nekuziva. Ini ndichi Mwari wandidana kuti nditange kushumira 2006. Ndine background yekundakabva yemachechi kwete knowledge yekingdom. Two separate things. Mwari pawakandidana vakati I want you to minister the gospel of the kingdom, which is far above church stuff. But inini wacho ndakabva nekumachechi ka. Kumachechi kwandakabva nako inini kwatoti Pentecostal. It needs time to explain what is Pentecostal, but anyway, and the subject. But kwatakabva nako isusu takarerwa Roma haina mate, mapostori haana mate, bozi makuru atakaita isusu. Ameno kana makazoudzwa zvinhu. Ini pandakakura nekumachechi kwatakarerwa taiudzwa kuipa kwedzimwe chechi nekusaita serious kwavo. Saka Mwari pawakandita mufundisi vaifanirwa kurabha information iyoyo, nokuti chinoita kuti chechi imwe iti imwe chechi haina mate havana kubvunza Mwari kukompeana kwavo. It's not from above, zvinobva mumusoro kwete kumusoro. Chechi akati haisi serious, hakuna chechi iri serious, kune vatendi vari serious muchechi. But tine marererwo edu. Ukauya ufumiri une background yeko wakabva une chechi dzaunoshauda, ende wekuchechi kwenyu uchitofara kuti nawo background inorwisa. It's good to know your history, but pane danger ndepekuti vane motikari ine magrazi mayo, pane windscreen ka nekaview mirror. Kana uchidriver unotarisa through the windscreen. Sometimes you check view mirror. View mirror kadiki isaini yekuti kwawabva hakusiko kune nyaya hombe, kwauri kuenda ndoko unoda greater vision. Nokuti ukadriva mota wakatarisa paview mirror unokolida nefuture, unorovera kwauri kuenda nokuti pfungwa yako iri kwauri kubva. Tese pano taakunamata
vamwe takabva kumasvikiro, vamwe takabva kune dzimwe tsika dzevamwe machechi. Kune mumwe ane tradition yake kwete yekudenga yokuti kana uchinamata unopfugama wotarisa uku. Vhesi yekuti tarisai uku ndisati ndaiwana zvangu amene kana vanadzo dzekunotariswa. But chandakadiscover uchaona kuti kana kunamata kuri kwedirection kungangodiwa imwe type yevanhu pane imwe nzvimbo kwete kunamata kuri general. Why? KuJerusalema Solomon avakatemberi akati baba vanhu venyu vakanamata vakatarisa kune temberi muvanzwe panakazvinzwawo avakatemberi vanhu one type one leads one vainamata vari mu one place. Sakune kwavaitarisa mazuva ano Mwari akunamatwa nemunhu wese pasi rese. Kwatinoti kumabvazuva kana uri kuIraki kumadokero. Saka mune mangu kutarisana mese hapana kutarisa kumabvazuva. Why? My directions are natural. Tradition inogona kuudza munhu kuti kana uchida kusvika panzvimbo tsvene kuti unyatsodzwa Mwari unofanira kubvisa bhutsu dzako. Tradition ke ko pakatendeuka munhu ari paucheya akagumira mumakumbo tingazive sei kuti ari serious nokuti haabvise bhutsu nokuti haana tsoka. Kana kunamata munamata kuri kutsinzinya ko pakatendeuka bofu tinoziva sei kuti latsinzinya. Unaona wale kuti tikaita maprinciples edu asiri general concerning the kingdom tine type yevanhu vasika qualify kunamata nesu. Yet the kingdom of God is a type yechurch. Munhu anenge atenda muropa raKristu, blood makes a family, not traditions or systems. Saka Jesu paakauya panyika akasvika vanhu achinamata kudhara. Ndosaka ainetsana nawo bozaitonamata kudhara aita akaintrodusa chinhu so vaibva vati baba Abrahama vanga vasikadaro kuzodai vanhu vainetsana naJesu vanga vasinganetsani naye kudhawa kuchechi, especially musi weSaturday. Jesu anenge akatanga kunetsana nemasavata pese paita akaita chinhu waenza kuti dheti racho harisiri, waporesa munhu but dhei racho harisi, waita zvakati masavata naJesu zvazvichinetsana zvingaiti. Handitara vanhu asi tara veunhu type yakanetsana naJesu big time hasa nekubhawa masavata aita akamboita chinhu Saturday aibvanzi kuofisi tibamukiri munamata kuri right but apa muri kukanya madheya muri kuita zvinhu asiriwa. Shikari akazovabvunza kuti ko mombe ikawira mutsime uri musi weSabata munoitei nayo? Zvikanzi tobvisa. Unoona here kuti weight yauba kurespekta Mwari yanga iri shoma. Why? Nokuti kana mombe yawira havaita zvokunamata inobuda mombe. Matradition sakaitwa Jesu manje anoti ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika, ndo calling yake naye. Ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika, Matthew 15:24 aitara nemukadzi pahomo wechiKenani. Ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Setsika yake iye manje waienda kusinagoge musi weSabata ndiJesu. Iye akatumwa makwai akarasika obva aswera achienda kuchechi iri Saturday akutobuditsa pachena kuti vakarasika vacho ndine dhera ndovabata, ndovabata iri Saturday kupi kusinagoge. Nokuti kana munhu akatumira vanhu vakarasika oswera achiparidza kuchechi akutobuda pachena torasikira kuno. Hakuna chinhu chiri so challenging chekuti munhu anoita wrong achiverenga mascriptures. Munhu iye anonetsa kukorekta nokuti kukorekta munhu ari correct paunderstanding yake. Kuparidzira munhu ari kunyuka haisi problem. Jesu akanaka tendeuka. Kuparidzira munhu ari muchechi iproblem nokuti ane manamatiro aanotofungidzira kuti ndiyo. Saka Jesu anonetsa navanhu vepanzano kuchechi ikoko wai akasvika vanhu achinamata kudhara vari mumatraditions eJudaism, vari mune zvavaIsrael auya kuzointroduce anonzi Christianity. You see human effort but surrender to what is about to do to save humankind. Wauya kuzoita basa paCalvary kuti handina anotenda Mwari apone. Saka vanhu vanga vane pfungwa yekuti unozviponesa wega.
kuzodai pane paanokundikana. Ukati ndinogona murayiro, vanhu vaichengeta murayiro vane mitsika yavakaita yekutanga the circumcised. Iyo sabata uri kuchengeta kutsingiswa hauna. Watochikora Paulo nobva kuti ukatochikora 1 wachikora yese. 70 day vaizorora, gore rechi7 vaizorora futi. Iwe uri kubata maSaturday but gore rechi7 hausi kuzorora, hauzvigone. Chiona manje, Mwari haana kupa vanhu murayiro vari muEgypt, akapa vanhu deliverance vakabuda, akavapa murayiro vari mugwenga. There is a special reason for that. Ukaudza vanhu vari under Pharaoh kuti Saturday hakuendwe kubasa, Pharaoh anoshadzira kuti zvidhina ngazvikanywe. Zvakafanana neizvezvi, ukati Saturday ndaende kubasa, ukapinda kambani nenzi vanhu basa Saturday rinopera. Rinoperera chechi yenyu iyoyo, kwete zvimwe zvose, rinoperera chechi. Ende chechi yako dzimwe nguva haina makampani manje. Unazoona kuti unopedzisira wakungoenda. Wai kana muri kwaFaro hazviite kuti munzi chengetai sabata, nekuti naFaro wacho Saturday anokanyisa vanhu zvidhina. Saka Mwari anozoti kana munhu ari pasi pomumwe munhu haapiwe murayiro neumwe munhu. Izvo zvikasangana nevakadzi vari kufamba mutauno, woti nguva izvozvi muchiri kutendeka mutauno 6-7 chama kumba, nyange uchitaura zvakanaka izvozvi kuti munhu akasvika pamba anokubvunza kuti kwani. Hauna kumuroora, haungapi murayiro mukadzi usina kuroora. Mwari akatoziva kuti kusvika vanhu ndavaburitsa vava vangu ndopandingavape murayiro, ende zviri izi kuti vanditeerere nokuti ndini ndakavaburitsa. Izi aiteerere, ndini Jehovha Mwari wako akakubvisa Ijipita. Usaba, usauraya. Haitangire pakuti usaba, inotangira pareminder yekuti arida kuti usaite zvese izvi, ane zvaakakuitira, akakubvisa pajoko reuranda. So fountain yanga iri deliverance. Havana kuburiswa muEgypt kuti vave vanhu vaMwari. That's why paituma Moses naMwari zvakanzi ndanoudza Pharaoh to let my people go. Vasati vakunamata Mwari, he recognized them as his own. Hauna mbozvinzwa bereka nzokororo. Vana havana kuva vanhu vaMwari pavakabuda muEgypt vakunamata. That's why Moses paakatumwa akanzi taurira Pharaoh to let my people go. Ivo vasiri kunamata, waitonzi my people. Havana kuita vaMwari vabuda muEgypt, vaitova vanhu vaMwari vari pauranda. Saka dzimwe nguva pane kumwe kutambudzika kuno kunyepera kuti hausi vaMwariwo. Dai uri vaMwari usina tambudzika so. Vari muEgypt Mwari aitoti my people. Saka nhamwisa kunyepere kuti wana nyika yedu yadai so, Mwari akatoenda akatisiya. Haana. We are still his people, although in challenges. When we're in Egypt, where is my people? Let my people go. But vasati vaita go, they are still my people. Saka vhangeri ratinonzwa kazhinji munzeve dzedu, ma situations hatinzwe the truth from the words. Tavakuona situation yakadai so, hausi kunamata, namata spirit. Ukatsanya so, Satani anaenda kule newe, which is wrong. Jesu achitopedza kutsanya Satani pacha, anonzi wapedza. Zvirimo kwa. Oni kuti ukatsanya Satani anoenda. Chinomuendesa knowledge yaunenge uinayo. That's why Jesu apedza kutsanya Satani, chakatanga kuya isingirozi Satani. Izoya kufinish you. Uchipedza kutsanya yeye chinotokupedzisa futi. Akapasei pana Kristu knowledge. It is written. Ano ndakabva kudenga ndatotsanya so nakuva 40 days. Knowledge. Secret ombe pa fasting, in feasting, eating the word. Why nokuti fasting munhu wenyama ndiwo wenyima sadza, but wemweya anodya shoko. Saka pamwe pacho uri kutsanya kwese. That's why usingawane maresults acho fasting. Nokuti secret ye fasting in feasting.
uchindira zvenyama uchidya zvemwe. The spirit man anokura neword. Manje wewe the spirit man haadye, the physical man haasi kudya futi. Saka i0-0. Uri pa strike, hausi pa fasting. Nokuti fasting secret yayo it's feasting. Why nokuti Satan akauya haapinze madays awarola. Igame ye knowledge. Unomukunda nekuziva shoko zvakanyorwa zvichinzi. So this man came to Jesus. Ane zvaakuda kuita kuti audzwe. Ndiudzei zvekuita ndipinde kudenga. Nanhasi tine vanhu vari kutsvaga zvekuita. Ende kune vhangeri rekuti vanhu itai zvakati. You don't live anyhow because you are under grace. But grace pachayo ine empowerment to live the way that pleases God. Ukaona munhu auya achida kugara utanga atarisa pekugara ugara. Hazvirevi kuti haafode kutenga sipo kana kuti mumba kwake hakuna sipo. Kuziva kwake value yesipo ndokunoita kuti arespecte pekugara. Saka munhu akaziva value yeropa raJesu rakamutenga haadzokere mune zvakaipa. Kune type yefaini yekuti ukabviswa kupolisi unotoona kuti zvinhu zvacho toda kungosiya kuzviita. Ukafunga faini yacho kuti hatoda kungosiyana nazvo. Waya wakosikuinga papolisi mari. So value yechinhu chakakuita redeem, value yeropa raJesu ukaiunderstanda, you don't live anyhow. Wese anogona kutenga sipo asi pera achikutamba madhaga ndokwanisa kutenga sipo chiperi kwekuba. Even uchigona unotanga kuti ugopukuta sekugara kana kuti arabepa uisa ugara. Uri kurespekta value yesipo. So value yeropa raJesu ukaiunderstanda, you don't live anyhow. Ukaziva zvakaitika maari kuti akupe salvation, you can expect that. Kungoti pane dambudziko racho chinhu chakuitirwa kazhinji chausina kuita unogona sachikoshesa. Ita hama izvo zviri kulandani nokutumira mari. Madyirawo unoita kana kuti ikabiwazo unosenza kuti bhazi variko inouya imwe. But ukachera trench pei yacho ikabiwa vanhu vanozobata shuwa kuti unorowa. But kana iri yekubiwa zvisina switi yakusowa hazvina machibharo. That's why even Mwari chaivo vachida kupa vanhu Canaan vakasiya mune magiant. It's God given territory but still they were giants. They were fighting in a place yavari given. Mwari ndamuchipa vanhu nzvimbo yekuti vandotanga vaita fight yet. Vada kungopiwawo ka belief kanovaudza kanocreata value. Sangorwana nine months amutizive leba mizive. Leba iyo yakaifunga yangu achida kuchirova anongoti usadaro mwana wangu. Batamudai uzoti but leba. Value inoita kuti chinja irespect. Switch on baba. Yepasi yite on mutsime. People, I want you to understand this. Tese tiri kumachechi kwatiri tine kwatakabva, wega kune imwe chechi kana kuti kunyika. Ende kwatakabva manje kwatakare background yedu ine tsika yekuti tevera kwatinouya. Zvakatora makore kuti Egypt idzokere iyo vanhu vabuda muEgypt nokuti vachifamba vari muwilderness vaifunga garlic. Moses wakati bvisirei kwataidya garlic. And guess what? Chinonzi garlic manje hachisi chikafu, tunhu tunokandwa muchikafu tumaspices. Vanhu vanga vasingafunge chikafu vaifunga tunoiswa muchikafu. Pamausi kundinzwa here kana patsananguri. In other words, vanhu vaichemera mhiripiri kwete muriwo. Garlic hachisi chikafu but vaichemera onions negarlic. Yeti onions dzinoiswa mumuriwo. Mazuva ano nyaya yemuriwo ine power. Mumuriwo kana mapotato. Vanhu vakachemera garlic. Garlic hachisi chikafu
anochemera onyeni achiri chikafu kuda kuti munhu akasaziva bhari yezvinhu zvaMwari anochemera zvisina basa. Prophecy edifies the church, but chinouyisa kuti munhu ari muna Kristu is the word. But chinoona kuti munhu angatorova time yepreaching oenda kuprophecy itype yegarlic. Vanhu vanogona kuda kubatwa pamusoro onotaimira nguva inonamatirwa vanhu, haadi kusvika nguva inoparidzwa. Why haadi kubatwa mukati memusoro? Haadi knowledge, haadi word which is the food. Anoda garlic tuma spice onamatirwa odona. Dai nhamo yaenda nekudona, dai yangu yakapera ndakadona kakawanda ngobatwa so pasi. Saka nhamo ukadona inoramba yakamira kuti mukatende autodona zvako haiendi nekudona, ine misikanzwa isingaite. Hauhodhi, hauna chaunotengesa, hauna zvaunoita, unongonamatirwa uchidona chete wotarisira kuti 2020 something big is coming. You learn to acquire knowledge. Psalms 23 akazodza musoro wangu namafuta. Chinonzi musoro knowledge, chinonzi musoro idea. Mukombe unofashuka zvinhu zvaunobata, zvaunobata zvine chekuita nemafungiro. So jona challenge yedu maKristu sometimes tiri pa dimension yekuti we love miracles and we ignore knowledge on the ground. I will explain. Story of the Mwari wakati let there be light. Do wakasika futi zuva. Zuva rino provide chipa nyika light. Kwa inga wani ndo wakati let there be light wakati kusiana nasho. Light rakatarwa bekutanga. Rakanzi let there be light. It's a miraculous thing. Rakangopa from the word. But light ratana ropa nyika is from the sun. In other words, Mwari wari kuti there are things that I do miraculously. There are things you must do from source or from systems. Daane 42 years. Daenda kuma crusade. I will repeat. Daenda kuma crusade. Daona mamwe pa TV. Ansanda monzwa miracle. Yekuti kune dofora kana matirwa rakaita engineer. Mina kana prophet onyachichita. But izvo ndane 42 years. Ansanda monzwa munhu wamara kana matira dofo. Munhu asina kufunda akaita doctor. Why? Ukatoda kuita doctor chikoro. Prayer uite. Izvo zvingaenda declare to be a doctor. Ukaenda uparinya kwa unosungwa. Kana kwati but prophet wacho ari powerful. You must acquire knowledge from the source ye academic. Kune light from sun and light from the word. So kune zvekuti ukazvitsvaka mamiracles azviko. Ndatokudza ndine 42 years. Asi ndaiwana miracle. Yerombe dofora kana matirwa rikaita engineer. Hakuna. Kune mwenye isingabude zvishuwa usatokuvharwa. No matter how doctors very educated vanorapa vanhu, but medically ukadambuka ruoko vanogona kupa artificial hand, ukabva gumbo vanogona kutipa artificial leg, but ukadambuka musoro akusati kwane artificial head. And anfungudzo kuti ichazovako. Kune dzimwe nyaya dzavafanira kuziva kuti apa kana munana wacho hakuna. Kuna artificial head. Chimwe zvese vangakupe vakadii vakatora live mumwe kudii but musoro ngakudambuka zvavharana. Why? What rules the world is the head or the ideas. Saka ichocho hachidi replacement yechimwe chinhu. It must be original. That's why murume akarasikirwa nemusoro wedemo 2 Kings chapter 6. Akachema kumunhu waMwari musoro wedemo warasika, pakaitika miracle musoro wedemo ukadzoka pamusoro pemvura. Akautora akasungirira futi. Chandakadiscover nyangwe miracle yaitwa. Chakaita kuti musoro wedemo mumwe rurasike vamwe isiri kurasika. Masungiro avakaita misoro yedemo racho. How to tighten the head. Usapane pamupono kuti mwe yechina but iro usuri kunyatsosunga zvinhu musha. Mamiracles toada but kusunga wedemo kuda kudzidziswa vanhu. Kana tikakunamatira kuti uchawana basa kwacho unondobata nguva. Hausviki na level kuti nderenyasha graft racherota rinopera renyasha iro.
Demunoda kudzidziswa kusunga. Kune knowledge iri natural but ine humwari. Yekutuka mvura hairarami, hona hairaramiswa nemvura. Cheshe chinorarama chinoraramiswa chinopiwa upenyu naMwari. But hove ikabuda mumvura even Mwari ariko inooma. Kana ikatonamata yabuda mumvura kuti munoshamisa makatendeka mvura haina basa inomera muprayer. Why? Nokuti God commanded the waters to bring forth fish. It's a systematic thing designed by God. Zvinenge zviri natural hove kugara mvura but zvitori spiritual. Nokuti life yacho iri spiritual ukabuda mvura you miss it. Yoita chinhu chiri natural. Hauziva kuti kune zvinhu zviri natural zvine spiritual significance. I'll give an example. Kana shoko richiti nemavanga aJesu takaporeswa. Mavanga chaiwo pamaoko aka. But healing yacho by faith spiritually inomanifesta. But the source mavanga ari natural. Neropa rake takaponeswa. Ropa chairo raitoerera kudai so. But ndori kupa salvation spiritually. Kuti kune zvinhu zviri natural uchizvitarisa. But zvine spiritual significance. Saka uchiona even kumasvikiro kun'anga. Pane zvinhu zvavanoita natural ukatosvika n'anga so ine imwe dressing yayo. Mateo ekuzodi. Azviitika kuti usvike pan'anga yakarova kamasoto. Nekakepu unoziva kuti pana manda akuvharwa pana. Why? Zvemweya but zvine zvinhu zviri natural zvaunofanirwa kurespecta. Why? Kuti kune zviri natural zvakakonekta zviri spiritual. Sati mukatora mushonga wemuzukuru unoenda pamharadzano woita zvakati. Mharadzano itongori road dzakakrosana. Hausi mushonga. But kune mushonga unoda road iyo. Zvinhu zviri natural but zvinoshanda futi ku spiritual side. So tese tine kumachechi kwatakabva tikaenda kumwe. Vamwe kwatiri ndokwatiri asati tabva ikoko. But background yedu takabva mukurerwa sevanhu. Takabva mukukura mutsika dzedu nemanzwiro atinoita. Saini pandakatanga kuparidza munamato wangu Mwari wakatsimbidza ndirambe ndichiparidza because the spirit of God intercedes on your behalf. Mweya mutsvene akazivisa mandiri kuti pray against my traditions ekurerwa kwako. Nokuti the kind of calling iri pauri is to preach the kingdom, not the gospel of church but of the kingdom of God, which is more than church. Why? Nokuti kumachurch tine zvataiudzwa. Tokura bereki redu aitotiudza kuti Roma haina mati. Amene kana wenyonga sakataura izvozvo. Postora haina mati. Methodist West tine dzataito select tinonongedzera kuti haisi serious haina mati. Saka nawapiwa vhangeri rekingdom is more than church system. Hautarise church unotarisa Jesu. You preach to all people. Why? Because blood makes family. But ukaenda ma traditions iwayo. Nokuti ukati paridzei ombotuka imwe. Yawakaudzwa kunzi haisi right. Paridzei ombotuka vamwe. Wawakaudzwa kunzi vakakundikana pane zvakati. I always challenge you to have this understanding. Wese munhu, let's take side kwedu kuvafundiso. Kana kune munhu waMwari mukuru ane mistake yaakaita, to me is not a failure, he's a mentor. Why? Akatiudza nzira yekuti haitwe zvinhu nenzira iyoyo. So he taught us something. In his failing he was also teaching. So to me he remains a mentor, not a failure. Why? Nokuti ndikakundikana pane zvandiri kuita, iwe ukazoda kuitawo zvinhu izvozvo unotoziva kuti hazviitwe nenzira iyi, wadzidza kuneni ndakakundikana. Saka kukundikana kwemukuru hakusi kukundikana kudzidzisa vadiki kuti nzira iyi haishande. So he remains a mentor. So it's not worth to speak negative against elders. Oh, I'll give you an example. Nyaya ya prodigal son, not prodigal son, ya good Samaritan. Murume akapondwa murodi yaenda kuchechi. Ndimakaverenga. Rodi yaenda kuchechi. Pakauya mumwe murume ndokubva apondwa nematsotsi. Chinoratidza kuti rodi yaenda kuchechi. Pakazotera muRevhi nemupriest. Vakanyenyeredza munhu vakaenda. Uri kuonera kuti murume uyu aponderwa nzvimbo yemupriest nokuti rodi ndoenga ine matsotsi. But uyu ndiyangokasika kuda kuenda kuchechi. Saka ivo pavari kumunyenyeredza, iera vanofanira kumubatsira nokuti ndiye apinda panzvimbo pavo. Nokuti dai iye asina kupondwa ava ndo vachizongosvika, nokuti achingopondwa ava vachisvikawo vakaona apondwa. Kuda kuti uyu aponderwa nzvimbo yako, saka haana kukundikana, abvisa rufu rwako rukapinda make. But iyo ndo pavanonyenyeredza manje. So tena kana usina revelation une zvaunotaura against vanhu vaMwari so
kuita sekunge wo right unoenda kuchechi stereki. Yeti ava vakatiita mistake vaitoenda kuchechi iyoyo, but vatokudzidzisa kuti nzvimbo inogara matsotsi, next time kana wakuya kuchechi ungwarire parodhi ipapo. So kukundikana kwevamwe ako vaite mafailures kunovaita mamentors, because you learn from them. Ukatsika goko rebhanana wadonha usati wasimuka, ukaziva kuti ndarinzwa negoko rebhanana, next time ukariona riri apo unotoshedzera kuti hatozivana tsana ndiyo ikoko, kureva kuti rakakudonhedza rakakubatira kuti usazodonha. So tine mabackground edu atakarerwa nawo, tine zvatakaudzwa. Pese paunotora information kuvanhu, you are subject to error. The truth is from above. Chinoita kuti uyu asazive kuti uyu haana mate, inyaya yekuti uyu wacho haana mate kuburikidza neuyu, kana kuti haana mate uyu chete. Waibvunza Mwari wacho anonamata unoshokwa. Hakuna ndokudiwa naMwari zvekuti unofungidza kuti pamwe kudenga ndokuchaita noise ka. Kuchapinda imwe type yekuti wega uchashedza Mwari kuti yeuyu makaivheta here uyu. Asi kune dzimwe dzamakasiyana, pane dzandoziva dzemukomana. Yes. Kodenga ndera Mwari ka. Une vanhu wakatoudzwa kuti vari kudai saka havapinde. Muridzi waro nevanhu vake vanozivana. Peter akaramba Jesu ka 3. Mark 16 verse 7 inoti mukadzi aenda kuguva anonzi Nengirosi. Shoko rakatarwa naKristu kuti undotaurira vadzidzi kuti vasangane naye Galirea. Kubva panzi uye naPeter. Chirungu chinoti tell my disciples to meet me in Galilee and Peter. Kuti and Peter kunofanira kuita wrong nokuti Peter is one of the disciples. Saka ukaona chirungu chakuti tell my disciples and Peter, Jesu ndiye ari kutoziva kuti vanhu vangangodaro vakamaka Peter neyaakatamba ka 3. But ini ndongomuda zvakadaro. Usapane time yekuti unoziva kuti kunamata kuri paimwe dimension yekuti it becomes so personal. Zviri kuitika nemunhu naMwari wake, zvekuti munogona kuisa judgment iri wrong pamastandards enyu musingazive mission yezviri kuitwa naMwari nemunhu wake. Samson vanhu vanomupenda nependi yekuti aida wakati stereki. Yetu ukatarisa calling ya Samson na Kristu Jesu vakafanana pakudai so. Samson munaziri wa Jehovah, a Nazarite, and Jesus is from Nazareth. And Samson kana achifighta anofighta ari one. Jesu akazobata basa ari one. Samson chamudriver kuda vakadzi ndo zvakafanana na Jesu. Jesu anoda chechi nokuti ndo mukadzi wake. Saka ane mukadzi wechiJudha waaida ndokubva azoda mumwe mukadzi muGentile. Saka Samson na Jesu vakafanana nokuda vakadzi, but in context yekuti mukadzi chii ichechi. So murume unonzi Samson ukatarisa firo yake Judges 16, ane mukomana akabata ruoko akamuti kudi kuna mukomana zvanzi show me where the 2 pillars of the church are. Ndotanga iswa mucheche chimwari chenzi Dagon. Ndobva anobata the 2 pillars. Ndobva anamata kuna Mwari. Ndobva awana 2 pillars vanhu vese ndobva vafa. He killed more in his death kudarika paanga alive. Let's go to Jesus. He did more when he died. He saved all humankind. And Jesu akazviita papi pamuchinjikwa. Samson azviita papi pa the 2 pillars. Aize akunakirwa. Samson wakabviswa maziso, haana kunamata kuti Mwari ndidzorerei maziso, akanamata kuti Mwari ndipeiwo simba zvakare. Inde asinganamatire chiri missing maziso kuti aone. Uchaona kuti Samson problem yake yaikanganisa ministry yake maziso. Saka paakabviswa maziso angaitirwa favor. Pakuti kudi calling yake ndeyekuuraya vaFiristia ka, but maziso aimuonesa musikana akanaka kuvaFiristia. Saka he was realigned to the calling. Saka uri kuonera kuti aita akauraya vaFiristia anenge akabata chimwe chimuFiristia chinonzi Dherira. And ukatarisa dzimwe nguva ndo mararamiro edu. Rimwe vese vhangeri rikaparidzwa unorida amen powerful, but une imwe chawakabata chimuFiristia. Une dzimwe nyaya dzaunoziva kuti apa mufundisi usabata. Zvakaipa kudaro
aiona chakanaka mune zvakaipa. VaFilistia vanoincluda Delila, but iye aiuraya vaFilistia osiya Delila. Nyaya isiya Samson nhasi. So background yedu nekwatinobva nako kuno corrupta tauya muna Kristu. John 4:24. Mukadzi akagara patsima arikutaura naJesu ari kuti Mesaya achauya, ende Mesaya akauya achatudza chokwadi. Ipapo ari kutaura naMesaya akauya, iye achiti achauya. Kureva kuti tradition inoita kuti umirire zvinhu zviripo kudhara. Tradition yakaudza vanhu kuti kunoshamisa hakuna mutoro, yet revelation inoti thy will be done on earth as it is in heaven. Kureva kuti zvinoitika kudenga zvinofanira kuitika futi pano kana maKristu anamata. But tradition yakati nhamo panyika rugare kudenga, yet rugare rwekudenga runomanifesta panyika when you pray the will of the Father. Munhu anogona kusvika kufa ari muproblem so achita ndezvematambudziko epanyika panapa tinoenda kumusha kunozorora. Iye akati uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndikupei zororo. Jesu the word, uyai kwandiri. Iwe wakamirira kufa kuti uende. Do you know kuti internal life hauiwane kana wafa? Internal life unoiwana nokuti akafa ukatenda mari. Internal life zvainoita haireve kuti physical haufe. Inoreva kuti ukafa unomuka futi nokuti unayo internal life. Iyo haife. Ndo yanga iri muna Jesu. That's why paakafa akamuka. Nokuti internal life kufa haisi last solution, last phase. It's a passing phase. You can rise again. So pani kuma kuunderstanda kwakarobwa isusu nekuda kwematradition nekwatakabva nako. Kuri vemachechi munguva wakasikawirirana vachitukana, vanaonorerwa vari kuchechi vanenge vachituka chechi. Inge mazuva ano zvati wandei manje. Kune vanhu vekuti vanongovenga vanhu vaMwari nokuti vakaudzwa nemufundisi wavo. Kwete kuti vakanzwa Mwari. Usaite ruvengo rwekukwereteswa. Kune munhu wawakamaka kwete nekuti akakutadzira kana kuti Mwari akakudza kuti hasi right wakaudzwa nemumwe munhu. Kuringa vanhu kwereteswa zvivi. Ini ndikavenga idzi ndoparidza against idzi, mese munondifarira kubva madzivenga. Haana zvaakakuitira iwe. Makabvunza Mwari here kuti ari wrong. Pamwe pacho chinhu chiri personal kwatiri, but church inoitwa drag into enmity without revelation. No power ine matraditions. Tine kwatakabva nako izvi. Tine zvatakaudzwa pamusoro pemapostori. Tataudzwa kuti havana mati, kwete naMwari nevamwe vanhu. Osa munhu asati amakisa bhuku haafanira kutuka vamwe kuti idofu. Zvafanira kuti pakukopa usakope munhu asati amakisa. Nokuti akangonzi 0-20 wega wakutochema usati warohwa. Kutoziva kuti pakaipa. Yedu chechi ndoye right, pastor wedu ndiye right. Zvedu zvakazodaisa inzwai. Kana Paulo ainyora tsamba kuvaEfeso kuvaGaratia, tsamba dzacho hadzina kufanana dzaainyora. Chechi dzichinamata Mwari mumwe chete, vane mweya mutsvene mumwe chete, but tsamba padzainyorwa kumachechi dzakasiyana. Why? Vanhu panzvimbo vanosiyana, but vese vachinamata Mwari akafanana. Safungwai kuti kana munhu asingapinde neso hasi serious, tradition. Why? Vadzidzi vaJesu vakaona munhu aidzinga madhimoni, vakamurambidza. Vakaenda kuna Jesu vachibvunza kuti vachabhirwa kuti chiwa mamurambidza asi muti murefu. Jesu akati aiwa, he is part of us. Saka vaifunga kuti munhu kuti anzi ave part of them anofanira kunge ari among the 12 disciples. Saka vakatarisa list yemadisciples vakaona kuti iti mahimwe, but iri kuita graft redu. Ndobva vadzivisa vanhu. Kune vanhu vasiri mulist yechechi yenyu vari kuita zvaMwari chaizvo, ende zvinotodiwa naMwari wacho sterek. Yekunamata Mwari iri dhipa kusvika kuti pane rimwe hure Mark 14 chifeve chakazodza Jesu perfume. Vadzidzi vakasaitirwa mushe, Jesu akaitirwa mushe. Vanhu vakatoti yatambiswa perfume zvichiitirwa Mwari, Mwari wacho achifara, imi muchinzwa loss. Why? Nokuti pane kusaziva kuri mamuri. Revelation iri dangerous pakudai. It's just by grace. Haina basa kuti une title here. Revelation haina basa ne title ye church. Haina basa kuti